Kana tichitotengesa muviri zvinoreva tikutengesa beche. Beche ndo ratinotengesa ndo mashandire edu. Okay. Ndo mashandire edu. Ndo saka vari kutenga here wana baba munotarisira kuti rinenge richitengwa nani? Vane dzisingamiri ndino mutatiko wangu anoziva kuti ndikabata apa inotomuka chero isingamuke. Ndikabata apa inotomuka ende ndichitotasa munhu ndotoona kuti uyu akaleka pakati ndofana kumuitira zvakati. Ndo mashandira ndoita sei. Ndo vanhu vanozogara vatondokumbira nhamba tirimo mubhesi anozoramba achiita sei achidzoka kwandiri nenyaya yekuti anenge akuziva kuti apa ndopandogonera. Alright. Saka imi mitombo dzisingamire munonyanya kubata pai? Inini dzisingamire ini ndakadzidza dzisingamire. Ini ndinobata pamutsetse pakati pemachendi pamutsetse pane mutsetse musono uri ipapo ndiwo wandinobata iwo ndichiyamwa mazamu tumazamu aiwa ndoziva kuti ipapo ukaona handikundikane ipapo inotomuka chete. Okay. Hombe mukoma senge hombe hayo ikati dhafukire so inonyatsovhara mwena wese inonyatsa kusvika kunogara wana aiwa ndo yandinoda handidi zvekusoswa soswa inosvika kunogara wana ndo inoita mukoma tudiki tinongokusvosva kude ngoti tichida hedu mari kuraramisa mhuri but papacho unozongoriska kuti ndo ndikuda mari rege ndingoita zvipi asi ini pachangu ndoda hombe. Mastaira tine akawanda. Dog style senge vane hombe kudog style aiwa mukoma zvinofamba zvakanaka. Okay. Padog style isusu tinobatira pasi mukoma. Okay. Tinobatira pasi dog style example tinobata pasi handiti dog style munhu akangoya mumashure ukamuzunzira so aiwa zvinobva zvafamba zvakanaka ndo maitiro azvo. Unongonzwisisa kuti wandasangana naye ane zvakamira sei aneyo yakaita sei. Matinji inini tinawo akadai matinji murume anotoda matinji ndo zvidhori zvekutamba nazvo toti angosvika ungapai mwana muchechi aiwa azviite kana dhirira chatobude murume anofanira kuona chinhu chekubata matinji ngaadhonzwa akuru nekugesa netumwewo tunhu twatinoshandisa twakasiyana siyana twekuti kudzora hatifaniri kungoti becherero shama kudai tine twatinotoshandisa tumalena soti tichipfekawo tichidzora nhengo yobatewo kudai munhu panotopinda ndanga ndiye atanga kupinda but tinenge tatosangana nevanhu hobo. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatimana enyika kwese kwese kwamuri zita ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Teachcatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Chirongwa chedu Touchline Hour chiri kupfuurira mberi apo patinenge tichiita hurukuro nevasikana vanotengesa bonde. So nhasi ndina vatete vangu vandinawo pano toda kumbonzwa kuti zvakamira sei muindustry yavo. Saka so regai tiwane mukana tiite hurukuro navo. Right, vatete makadi? Sibeni makadiyo. Tinofara hedu riri seiko basa? Basa rakanaka. Handiti? Basa rakanaka mukoma riri kunakidza chaizvo. Murimo mundima? Tirimo mupabasa tiri pabasa. Hino zviri kushandika here? Aiwa ndizvozvo hazvikutoshanda unongodai nekudai hazvikutoshandika mukoma. Okay. Aiwa tinotenda. So nhasi timbokurukura nemi. Mumbotiudzawo kuti imo muindustry umu tinongonzwa kuti kune inonzi Touchline. Kune Touchline zvakamira sei paya muchimbotitsanangudzire muchidimbu kuti imimi munoshanda sei? Isusu tinoshanda paTouchline. Tinochitengesa bonde kana tichitotengesa muviri zvinoreva tikutengesa beche. Beche ndo ratinotengesa ndo mashandire edu. Okay. Ndo mashandire edu. Saka vari kutenga here wana baba munotarisira kuti rinenge richitengwa nani? Vakawanda vatinosangana navo vanotenga bonde variko vakawanda vakasiyana siyana. Alright. Okay. Chindiudzaiwo kuti mimi mamira paTouchline. Panoitwa sei? Tomboti panoitwa sei paTouchline kuti munhu amira paTouchline chii chinoitika ipo paya? Isusu tinongomira varume vanotoziva tinototengesa bonde tinototengesa beche varume matotouya
vachititorawo tichienda kumabhesi tichinoitawo bonde ripi iroro ndokurarama kwatinotoitawo muupenyu hwedu uchengetawo mhuri kuti tiite zvatiri izvezvi. Alright. Makazvitanga rini? Ini ndane makore kubva 2016 chisiyana nemurume wangu ndiwo basa rangu. Ndo zvakatoraramisa vana vangu kusvika pavari kuenda kuzvikoro, kudya, kupfeka. Ndo izvo zvinoararamisa. Makasiyana nemurume zvenge zvaita sei? Takakungonetsana mukati memba, munongoziva zvinongonetsawo. Zvinongonetsawo kuti aingonetsana especially panyaya dzekuchengetwa, nyaya dzechihure. Ndokusiyana kwatakaita. Aita chihure ndiani? Murume. Saka makarambira murume chihure bva maenda paTouchline? Ndakanoti zvonane nditi hangu chihure chacho ndingotengesawo kayo, hanti vanoshandisa chavo nokoshandisawo kachangu. Tingoita square. Saka mune vana vangani? Ndine vana 2. Alright. Saka muri kugara sei mimi? Because ndinongonzwa nevamwe zvichiti hanzi muindustry iyoyi yakaoma iyi. Ichokwadi here? Muri kuzvikwanisa sei? Yakatooma industry, inoda chigandanga. Kutengesa becha hakuna kuchipa. Kunoda kushinga. Unogona sangana neumwe munhu anotokukecha oenda newe oda kusakupa mari. Zvotoda kuita sei? Kushinga unosangana nezvakawanda. Asi kwakutongoriska kuti ndo ritori basa racho kuti tirarame, unosangana nezvakawanda muindustry iyoyo. Alright. Imimi muchitanga kunyatsa kupinda muindustry masiyana nemurume wenyu. Chimbondiudzawo history yekuti pamakasiyana nemurume wenyu imimi makabva maita sei kuti muzotange kupinda kuita zvekutengesa bonde? Ini pandakasiyana nemurume wangu, shamwari yangu ndiyo yakangondiudzawo kuti shamwari mamomera zvaite zvika hande kuindustry ipi. Asi ndakasangana nemachallenge akatowanda. Ndatanga kusvike munguva ndaitodzoka ndisina mari, ndaigona kusangana nemunhu ondikecha, haana chaanondipa, otondibuditsira banga kana dotondirova. Kusvikawo ndazosimbawo kuti ndotomirawo nemunhu yakada kundirova, ndoita sei ndodzosera. Ndopandakazotanga kutoraramawo, kutobvawo ndine mari, mhuri yangu yodyawo, mwana wangu oendawo kupi? Kuchikoro. Saka izvozvi mukatomutsirwa jambanja muri ikoko munotodzosera? Ndinodzosera, izvi ndatosimba zvekutodaro, ndotodzosera. Saka munobhadharisa mari kuTouchline? Inini kuTouchline kana uchitoda short time ndoda $5. Kana uchida night ndoda 20. Ndo mashandiro atinoita. Alright. Saka yamunoti mimi night yakamira sei? Night ndoipi? Isusu kana tichiti night kwedu kuindustry yeTouchline, kwedu kwakutengesa mwiri, night yedu inotanga kuma10 kusvika kwaedza kana kuma11 zvichienda. Hakuna night inotanga na7, hakuna night inotanga na6. Inotanga nguva dzaita sei dzapera-pera. Ndo mashandiro atinoita. Totoenda nemunhu kana kuri kumba kwangu, kana kuri kubhesi, totoenda kubhesi, totoita night yedu kuseni toparadzana. Asi chekutanga munhu asati aita izvozvo, mari mumaoko ndo mashandiro angu inini. Mari yangu tozoita madhiri edu taita sei? Taita izvozvo. Mabhadharana mari. Ndo mashandiro edu atinoita. Saka kunaitu uku pane here munobhajeta here maraundi? Because inonzwa kuti munhu anoita maraundi mangani kuya muri kunaiti? Kana itori night munhu abhadhara 20 kakakwana, i3 rounds. Kana unotopfuridzira unotowedzera mari. 3 rounds ndo night yedu yekubasa kwedu isusu yatakaudzana. Yekuindustry kwedu zvekuti munhu anozoita zvekuda kumama achitoita zvayo atidi. Tongoda zvatawirirana. Ndo zvatinoita. Ndo mashandiro atinoita. Alright. Saka pamunoenda paya nditombodzokera kuTouchline. Pamunotorwa paya muTouchline munenge muchindoita mashort time. Muchidzoka muchiita short time. Ndizvo. Saka munogeza here? Toti mabva kusangana nemurume uyu, munombondogeza here kana kuti munongosangana naye futi zvakadaro musati? Mvura yekugeza mukoma tinganyepi. Hatina kwatinoona mvura. Tichitopedza tinotongoenda kune umwe. Totongoita futi zvakadaro kusvika kwaedza tozogeza takudzipa dzedu. Ndo mashandiro atinoita. Ipa hatitogezi because hatitoone mvura mumabhesi matinopinda. Mumabhesi hamuna mvura. Mumabhesi mungoneka jira kakawaridzwa ngosvika mongoita ipapo motopedza motoparadzana. Ndo mashandiro edu mukoma. Ko munombosanganawo nevamwe vanoti inini hangu ndoda zvakadaro, ndoya munoti nyoro iyi? Munombosangana nawo? Machallenji yawo tosangana nawo akawanda. Munoita sei mukasangana nawo imimi? Zvinosiyana mukoma. Nyoro pamwe pacho unonge usingaide. Nyoro hauide because tochakurwara. Asi pamwe pacho kana munhu aine mari ati ndobhadhara mari yakati, tinotoriska totongoita nyoro yacho. Nekuti chatikuda kuraramisa mhuri. Inonyanya kuchajwa mari iya?
Akana iri night munhu ataruda nyoro tinoza tokuma 35 zvikwira. Asi kana ine 20 zvitoti tite nyoro. Ko kondomu rikaputika. Rikaputika ndo zvinhu zvandotonzwa. Inini hangu pachangu ndotonzwa kuti raputika. Kana iri zviri zve20 kana zviri zve5 ratoputika zvatopera. Apasina kukontinue. Mistake ka. Aiwa, mistake iyoyo kubasa kwedu isusuka. Aiwa, tiite mistake iyoyo kana ratoputika raputika. Zvatopera. Chero usati wapedza. Mari yangu noenda nayo munhu. Zvatopera ndo mashandira tunoita. Zvinotoda chiganvosta. Okay. Mashandira tunoita. Saka pazuva imi munorora nevarume vangani? Nini pazuva zviri zvekuti ndaita mashoti panight. Nini kana 20. Saka tongozera roughly mungabate mari pazuva imimi. Pazuva zviri patinoti kune nhasi warungu vari kubhadhara. Patinoti warungu vari kubhadhara inini hangu ma78. Munouya nayo. Nayo kumba kana kuri kunzi kune mari. Ndo mari endoya nayo. Asi kana kusinawo mari kuma 35 40 50 ndo mari endodzoka nayo. Okay. Saka imimi ngatitarisei imimi. Zvakafanana nekuti munhu akapinda musitoro handitika. Kune inonzi fadza customer yaya yekuti munhu akatenga mangwana munotarisira kuti ai customer yangu inobhadhara mangwana inofanira kuti idzoke futi idini ichitenge. Munoita sei kuti munhu adzoke futi mangwana? Kana kuti munongoti atoenda aenda? Pane vanodzoka zveshu. Munenge mawaita sei? Inini hangu pachangu anodzoka. Inini romance. Ndogona romance. Zvokuti chero munhu akandikecha tikaenda. Romance ndoigona. Munoremenza zvese ndinoedza zvese nekuti unosangana nevamwe varume kuti hadzitomire. Vamwe vacho vane hombe asi avotogona kudzishandisa asi nditori patouchline nditori mubhesi ndotomudzidzisa kuti takuda ini ndiite so. Okay. Vane dzisingamiri ndinewo mutatiko wangu anoziva kuti ndikabata apa inotomuka chero isingamuke ndikabata apa inotomuka ende ndichitotasa munhu ndotoona kuti uyu akaleka pakati ndofanira kumuitira zvakati ndomashandira ndoita sei ndo vanhu vanozogara vati tonotokumbira nhamba tirimo mubhesi anozoramba achiita sei achidzoka kwandiri nenyaya yekuti anenge akuziva kuti apa ndopandogonera. Alright. Saka imi mitombo dzisingamire munonyanya kubata pai? Inini dzisingamire ini ndakadzidza dzisingamire ini ndinobata pamutsetse pakati pemachendi pamutsetse pane mutsetse musono uri ipapo ndiwo wandinobata iwo ndichiyamwa mazamu tumazamu aiwa ndoziva kuti ipapo ukaona handikundikane ipapo inotomuka chete. Okay. Ndo zvandinoitawo. Kozoita vamwe vane dzisingatomirisi dzinotonetsa ndotoitai kuyamwa ndoitai kuyamwa zvinyoronyoro kusvika yaita sei yamuka ndo mashandiro atinongoitawo. Ndokudzidzwa kwatakaita mukati mechibasa chipi ichochu kuti unofanira kuziva kuti munhu uyu akaleka papi uyu akaleka papi. Vakutone vamwe vatone hombe asi hadzishande haatozviri anoshandisa sei anobva tine chest pamusoro pako kuti mbi unotomudzidzisa kuti aiwa ngatishande apa chete ndo panofanira kushanda apa ngapasimuke ngatishandise papi papa unozotoona kuti munhu nekufamba kwenguva akutogona. Ndo mashandira ndo vanozoti isisu regai nditore nhamba ndidzoke futi mangwana. Vanotona vanhu vemakore vanotoramba vachitoita sei kubva patichitanga chibasa anotodzoka kwauri anototi akatofunga izvo anotokufonera kuti Natasha uri kupi ndomudza kwanditotouya nekuti anoziva kuti ndinokwanisa kuita sei kuti zvifambe zvakanaka. Okay. Ko pakunakirwa apa imi munenge muchitonakirwawo here mimi? Isusu kana tiri patouchline kunakirwa ndinonakirwa ndinoona zvandinoda asi kana ndiri pabasa ndinoziva kuti ndikuda mari. Okay. Asi nezvandoda inini hangu pachangu ndotoda hombe asi unosangana nediki yo uri kuda mari saka toita kungoshanda nezvipi nezviripo. Asi patouchline haakashoma kunakirwa tochiita zvebasa kuti munhu angopedza. Okay. Hombe inonyanya kuita seiko? Ndokonzwa zvinonzi hombe yakambonyanya kudi inombonyanya kuita sei? Hombe mukoma senge hombe hayo yakati dhafukire so inonyatsovhara mwena wese inonyatsa kusvika kunogara vanhu aiwa ndo yandinoda handidi zvekusoswa inosvika kunogara vanhu ndo inoita mukoma tudiki tinongokusosva kude ngoti totichida hedu mari kuraramisa mhuri but papacho unozongoriska kuti ndo ndikuda mari rege ndingoita zvipi asi ini pachangu ndoda hombe. Okay. Alright. Saka pakutunda apa munotunda zvaita sei? Kana ndiri patouchline handiite zvekutunda. Handite zvekutunda asi kana ndiri kuti vanhu vangu sevandiri kutaura vanozombondibata kuti tawirira ndane makore aiwa kuti kana ndikangowana hombe hangu ndinoita sei kutunda ndinototunda. Okay. Nditoone vamwe wandosanganawo panewo vanozofonawo vanohombe nditoziva kuti uyu amunhu wangu wowo wekungoti anondipa mari asi kana ndoita chaizvo Okay. kuti nditundewo. Alright. Ko pamastaira
pamastaira ebonde apa pakamira sei apa? Mastaira akazara mukoma. Akafanana neapo nyimbonitaurira mairi matatu. Mastaira tine akawanda. Dog style. Senge vane hombe dog style. Aiwa. Mukoma zvinofamba zvakanaka. Okay. Pa-dog style isusu tinobatira pasi mukoma. Okay. Tinobatira pasi dog style example. Tinobata pasi handiti. Dog style munhu akangouya kumashure ukamuzunzira so. Aiwa, zvinobva zvafamba zvakanaka ndo maitiro azvo. Unongonzwisisa kuti wandasangana naye ane zvakamira sei. Aneyo yakaita sei. Asi pamastaira aya makazvitarisa. Pane zvaanoita here pabonde kuitira kufadza murume kana kuti kana munhu ari pamusoro kana akauya futi nedog style yamuri kutaura zvinenge zvakangofanana. Zvine change here yekuti zvine kamunakire kazvo zvakatosiyana. Ukadaiwo negotsi kana uchigona uchikapa sei nehangu. Aiwa murume hake tichifadza murume anenge anakirwa. Asi pari pachangu kuti ndizvifadze hangu ndoda dog style. Asi kana ndiri patashe ndofanira kwanza kufanira kushandisa gotsi. Ndodai ndongorowo chikapa. Aiwa chikapa ndochizwisisa ndochigona. Chikapa unenge uchiita sei munhu zvechi? Unochitambira munhu murume unofanira kumukanda mudenga so wakarara. Uchitamba zvekuti anoenda mudenga achidzoka kudai. Irimo. Unonzwa kuti iye anonakira. Unotoona wega kuti munhu kana fesi kana zvese unotoona kuti apa babanda wapedzera. Ndotoziona kuti apa bonde ndorandaita. Inini pachangu ndotoziva kuti dog style ndo inondinakidza. Asi kana zviri zvekufadza mutengi kana zviri zvepabasa zvepamusika aiwa ndinorara negotsi. Vanongoya apa ndinowapedzera ndinowakanda. Ndo mashandiro angu mukuru. Alright. Saka imimi basa iri muri kutotarisira kutoramba makatoti giya naro. Aiwa hapo chibasa chinoraramisa mukoma. Chinoraramisa. Hamuzi kutarisira kuzosiya ba? Ndizozivo hangu asi maonero angu izvezvi handina sanda nepfungwa idzodzo. Ko mukawana imimi muna here boyfriend yenyu yamunoti haisi yepatouchline but nemunhu wangu anofambidzana naye? Sofa handina. Ndakatononga zvisina musoro. Ndotononga zvizvozvi zvitori right. Zvekuenda patouchline muchida here? Ko kumboendawo kune dzimwe nzvimbo munomboitawo matrip ekunzi kwakazvinoita wegod waya. Wanomboti kwakati kwaputika mari? Tinoenda kumakorokoza. Mazowe kufungwe kumutawatawa kuDarwen. Aiwa hanzvimbo dzafamba Chegutu Kadoma kuBF uko. Aiwa atambofamba. Saka musiyano wacho uri papi tomboti mimi majaira kunge muchitengesa bonde muri munomu handiti. Mukafamba mukaenda kana kumazowe uko pane here change yekuti munoti masales enyu zviri kufamba zvakanaka? Aiwa tikaenda kumakorokoza masales edu anenge akatokwira kufura mulocation. Masales edu anenge akatona because vakomana yuko ane mari. Saka isusu price yatinoita tiri kulocation zvatosiyana nata ikoko. Takutokwidzawo mutengo. Alright. Mukakwidza mutengo manje munohodha here munokwidza mutengo? Hatihodheba iro racho iro handiti tinorigezere mukoma beti racho handiti tinorigeza nesipo tinoripfekedza. Saka tofanira kukwidza mutengo kuitira kuti tigezeka. Zvingazode here tine tsvina? Aiwa netsvina hazvizobudi. Zvine tsvina hazvizobudika. Saka tinokwidza mutengo kuti tafamba takwira kombi. Tashanda futi tichada sipo, tichada chikafu zvinoda wadya, bonde rinoda wadya riri munhu ane nzara. Saka tinotokwidza mutengo. Alright. Ko kuvarimi uku hamuna mbobatako here kufodza? Aiwa kuvarimi izvezvi ndokuri kutopisa. Ndokwatiri kutoenda varimi wakazara. Boka TSF kwese uko hatinotoenda. Kana kukadokera tinotoenda ikoko. Saka kuvarimi munovarwa netactic ipi masvika ikoko? Aiwa varimi ndo vanhu vasinganetsi, ndo vanhu vanobhadhara. Varimi havanetsi. Vakatongoona kuti vasikanwe muHarare. Chero tikavati 20 short anotobuditsa. Short time. Saka takuzoita zvekutorara tinotomurova mari kuma$80 $70 tichitaurira. Komana saka wana mai wanori mana ofodya waya hamuzombowanzwiriwo tsitsi here kuti munogona kuvarwa mari yese? Chinonetsa mukoma isi panatono murume wangu ndaitozviitirwawo. Saka ini handizonyanyi kurwadziwa because panguva yacho ndakatombosanganawo nazvo. Saka ini handirwadziweni. Chero akatoda kundipa mari yese ndinototambira. Basa ibasa. Basa ibasa ndo basa rangu. Hamuna basa nazvo kuti achada kumboenda neimwe mari kupi? Mheno yende achatoziva musoro make kana asingatofungi anondisira yese. Kosi inini ndikamubata zvakanaka. Aiwa anoisiya. Ndine umwe murimi wandakambosangana naye.
ndofunga pane 2 years ago murume yaka achitengesa mabhero ake Ford kuti yesevho tadhumana aiwa vataita madhiri zveshuwa murimi vaatotadza kudzokera kupi kumba ndakagara naye kusvika mari yese ati achifonera vana vake kuti uyai nemabhero ndiri kunoku ndakamirira imimi kusvika mari yese yaita sei yapera ndichidya achigara mumba mangu ende ndaitomubata sekanhana aya ndakamubata sezai mari payakazongopera ndopandakati aya baba mwana chidzokai mari yapera hapasisina zvichaendera mberi pane upenyu hupi pasina mari ndo pakazodzoka mumba kwavo asi mukadzi nevana havana kana sendera wakadya ipapo havana ndini ndakaidya mari yese makasara nayo aiwa mari ndakadya kubva wachitanga kunza mabhero svika wanopedzi ndichingonosanga vamirira ipapo mukadzi achinzi musavegara ikoko kusvika yapera saka pakashata alright ko mamwe machallenji amunombosangana nawo mubasa menyu imimi ndinonyanyonzwa kuti hanzi wamwe unobayiwa nemapanga kuti munhu azobayiwa nebanga chii chinenge chaitika paya kune panyaya yamataura mukoma kune nhau dzakafanana nedzekuti umwe munhu anotouya kukukecha aziva kuti ndiri gudo gudo ramunoti gudo ndori isi kana chiti gudo pachiuri tikutaura mbavha matsotsi vaya vanozvita hatibvire tinorowa munhu yaanogona kuuya pauri achitokukecha oenda newe kubhesi aenda newe kubhesi womuti mari oti ndokupa tapedza mapedza paya ukadomubvunza mari akutokubatira banga unotobagona kubayiwa unotogona kuita sei saka chibasa chinoda kusimba iwe chitovhundutsira usairadze kupusa munhu akakushidzira toti ite zvakuda ndinotozvidawo ndo machallenji atosangana nawo alright saka zvekutoti umwe munhu anogona kutobayiwa nebanga umwe munhu anotobayiwa nebanga vamwe vakatoremara tosangana nezvakawanda zvakafanana nevamwe nekumakorokosa tokaramboti tinoenda kumakorokosa munoziva kuti kuna anonzi mashurugu unogona kutoketwa nemushurugu usikaziti mushurugu asi mapedza basi kuti mari unogona kutosiyiwa remara unogona kusiyiwa watokuwadzwa unogona kusiyiwa watorohwa zvakawanda zvatonoita sei zvatinosangana nazvo izvi zvakafanana neni pandakaenda kuchegutu ndakaenda kuchegutu ndatonzi neshamwari yangu andiko kune mari ndakaenda kuchegutu handizivi vanhu ikoko ende takakechwa nemumwe murume aitoratidza kuti ane mari andikecha takaenda kubhesi pandatoti amukoma indiwanzofarira mari yangu ndinayo sasa mari ndinayo vatondibuditsira ma100 ma50 mari ndinayo ndokupa ndogona ndokuwedzera ukashanda zvakanaka taita madhiri tapedza taita madhiri aya tapedza mukoma mari ndakabuditsirwa screw drive ndakatodhedhwa gumbo rangu mungona wangu ndakatodhedhwa nescrew drive kanza ndina mari yandokupa unofunga kuti mari inonhongwa mari inorwadza kushanda asi kuti ndiwadzosera nhai naizvo ndaikwanisa kuita sei kana vanhu pavakazonoungana vanhu vandoziva kuti munhu uyu haatobatike ndounhu hwake ndakatodzoka kumba ndisina mari ndakatozotobhadharwa neshamwari yangu ndo zvinhu zvatinosanganawo nazvo alright ngatichimbotarisei isisu panhengo yenyu panhengo yemudzimai kuti zvinzi mudzimai anenge akarongeka semunhukadzi anofanira kunge akaita sei matinji akakosha mwanzadzi matinji inini tinawo akadai matinji murume anotoda matinji ndozvidhori zvekutamba nazvo kwete angosvika kunga pane mwana muchechi aiwa azviite kana dhiri racho ritobude murume anofanira kuona chinhu chekubata matinji ngaadhonzwa akuru nekugesi netumwewo tunhu twatinoshandisa twakasiyana siyana tokuti kudzora hatifaniri kungoti becherewo shama kudai tine twatinotoshandisa tumalena soti tichipfekawo tichidzora nhengo yobatewo kudai munhu panotopinda ndanga ndiyatanga kupinda but tinenge tatosangana nevanhu hobo ndozvamaitiro atinoita kugezawo mapefyumu chichi ukatoenda uchinwaziya haukechwe unodzoka kumba unotodhifura isiroti kudhifura unodzoka usina kana chii ndokunonzi kudhifura ndokudhifura ikoko saka mutaura kuti mimatinji anongoshanda kuti kudhonza chete kutambiswa chete nemurume kana ane zvimwe zvinhu zvaanoshanda ane zvakawanda kana mboro cheanobata mboro haingoti zvomo ngoti ukati koso mboro yovhomoka matinji anoita kakubata mboro kudai ndo zvaanodirwa nevarume hauzofaniri kuita nga mucheche ngotanga zuda aiwa basa kwedu hazvitodiwe asi wariko here vamwe watori nehombe vamunombosangana naye kutoti munoramba kuti inini hangu mari ngaipfuure hombe tinosangana nadzo mukoma hombe chamukwimba ma30 centimeters aiwa ini chandoda imari ini ndagara hangu hombe ndodzandoda chero ikakura sei ndo yandoda dika handidi saka chero ikakura kudai ndodzatotodaka totongoita basa alright saka imimi chindiudzaiwo nhasi kuti pamakabva mumba
ndanzwa nhoroondo kwamunoshanda zvese zvamunoita. Pamakabva mumba masiwa nemurume wenyu, ngei makasarudza basa iri? Because kunzewo kune mamwe mabasa maigona kutsvaga rimwe basa risiri rekutengesa bonde. Takambozama kushanda mabasa acho anonetsa aya. Autoona kuti kutozviitira zvako iwe zvitori right because hatina kuti anzi taita profit, tinotora capital. Ngotangira pa profit ichienda mberi. Ndakatoona nga zviri nyore pano ndiite musiki. Izvo zvitori nyore zvinongoziva kuti ukangoenda usiku hwako unorara nogona kudzoka ne35 unogona kudzoka ne80 kumba mhuri yotorarama. Ndo zvatakatoona zviri nyore. Ko wabereki varipi? Vabereki variko kumusha. Parusapi. Saka vanozviziva here kuti ndo basa ramunoita kana kuti vanongoti mwana ari kubasa? Havazvizivi. Havazvizivi. Vanongoti mwana ari kuharare, havazozvindoita nezvi. Vanazvo vanotomboziva kana tikatoendesera grocery vanototi zvimwe tine basa ratiri kushanda asi irori ndo basa. Okay. Saka vana vanogara kupi? Vana munogara navo kuno? Vana ndogara navo. Vanotoenda kuchikoro? Vanotoenda kuchikoro. Vanodzidza makoleji esori 2. Muchitovabhadharira imwe? Ndotovabhadharira zvese. Zvese vatonazvo zvakakwana. Nebasa irori? Nebasa irori. Asi vana havaziyawo ndo basa randinoita. Ndichangovati pane kubasa kwandadaidzwe mishira yemasara yemakarara. Okay. Mune musikana? Kana kuti vakomana vese? Vasikana vese. Alright. Ko mwana wenyu musikana akati ndada kuita basa renyu munoita sei? Nini hangu handidi. Kutaura chokwadi ipapo handidi. Ndosaka chimbotoshai kuwanza kuti mwana asazive ndo zvandiri kuita. Nekuti handidi kuti aite sei. Aziya handidi kuti aite futi road ndakafamba naye fambe naye. Handidi. Munenge muchitomukurudzira zvakanaka? Ndotomukurudzira zvakanaka. Anotoenda kuchechi. Okay. Aiwa, muri mai vakarongeka. Muri mai vakarongeka. Saka so nhasi ko mukadzi ari mumba pane vamwe madzimai ari kudzimba uko. Wanogona kufungidzira kutoti pamwe basa iri rakanaka riri nyore, ndikatosiyana nemurume wangu nhasi ndinobva ndatoenda kutouchline kuzviri kuita vamwe. Mashoko amunomuudza nhasi ndeyekuti chii? Touchline haisi nyore, kutengesa becheka. Kutengesa vamwe vanoti ndendeza kana kuti mhata. Hazvisi nyore. Zvinoda kutoita gunvosta, kutosimba. Saka vakadzi vari mumbada vari vamwe vanhu vashingirira nemisha yenyu zvichanaka. Zvichanaka pana kuti mupinde pachibasa chatiri. Nekuti zvatinosangana nazvo zvakawanda hamutozvizivi. Nechokwadi. Zvatinosangana nazvo pamwe pacho unotodzipwa ukabuda ropa mukanwa pamwe unoita sei. Asi kuti muzozviziva nekuti hatikwanisi kuzozvitsanangura kwamuri. Vanhu shingirire nemisha yenyu, chimboshingai muri mudzimba. Shingai zvichanaka. Musatedzere basa redu iri harina kuna, musafunga kuti tiri kunakirwa naro. Hatisi, asi kuda kuraramisa mhuri chete. Nekuti tiraramewo, tibhadharewo marenzi, tiite sei. Mudzimba ngavasabude. Madzimai ari mumusha musabude mudzimba. Garai mudzimba dzenyu. Basa musafunga kuti rakachipa. Musafunga kuti kungonzi hanzi watoenda patouchline wakutoita mari. Patori nemakakatanwa, pane zvibhakera, pane chii. Imimi chaiwo pamahure pachenyu muri patouchline munotoriwana futi. Ukatokechwa kudarika vamwe, unogona kutopa rohwa futi nemahure eya. Nevamwe vako vainayo patouchline. Kunzi uri kukechwa sei? Kuti uri kukechwa zvakanyanya sei isusu tichisiyiwa. Saka basa iri rakaoma, harina kuchipa. Nongokurudzira vari mudzimba ngavagare mudzimba. Garai mudzimba asikana, namatai kuna Mwari zvichanaka. Ndo zvandinongotaura. Imimi pemenge muri mumba, ndakundopendera zvangu. Pemenge muri mumba imimi, pane here chamuri kufungidzira kuti maitadza chaita kuti murume wenyu abude mumba? Kana kuti chamunofungidzira kuti chiri kuita kuti varume vasiye vakadzi vavo vachiuya kutouchline chisiri kugonekwa kumba uku, chamunogona imimi chingava chiri chii? Inini chandakadzidza kubva pandakabuda mumba, inini bonde ndisingarigoni. Okay. Pamwe pacho murume aitoya achiti bebi uya, ndoti ndakaneti musatanyoko. Bonde chairo, kana kuti murume anotambirwa, murume anoroverwa chikapa. Aiona asingazvizivi, changu kungorara ngadanda kudai achiti mati zvichaina sinayo, achinoti nai bebi ko ukadhonzwa mati ndoti naiwe ndezvechihure. Izvozvo zvakawanda zvandotadza mumba, especially panyaya yemubedroom yemba yemukati, nyaya yebonde, nyaya yekukwirana, nyaya yekunyengana. Aiwa ipapo ndandisingagoni. Ndakutozvoonawo izvezvi, ndakutogadzisa mistake yangu izvezvi ndakuita patouchline kuti aiwa apa ndaikanganisa, apa ndaikanganisa. Murume ndasingatambiri, ndasingazivi kuti unorara wakashama, ndasikazvizivi. Ndaingopfeka mazitrauzi angu mazihembe. Asi zvezvi zvinoone zvandazosangana natozoti murume apfekere hembe. Murume unotorara uriwe uchizvarirwa. Vakangoda zvese zviri panze. Saka ndo dambudziko iroro randakaitawo mumba mangu. Ndakuridzidzo nekuda kwetouchline. Okay, saka madzimai oita sei ari kumba kuubata sei varume?
Aiwa madzimai ngawadzidze kubata murume kuti chinonzi bonde chi. Chinonzi bonde hakusi kungorara kuti mboro yapinda mubeche. Chinonzi bonde kuti bonde rinakidze. Mese sanganai pakati. Murume hafaniri kurwadziwa musana chete achingoita ega. Mese sanganai pakati. Hapana anoita sei? Hapana anorwadziwa. Okay. Nekugeza. Pakugeza apa. To perfume, twi. Tobva ipapo. Kurara munhu wakapfeka mazidhirezi wakapfeka chii. Munhu uchitora utone murume uzati murume wangu ari kubasa akuda kuuya. Rara chero sitorona bhurugwa. Chero uchitodzika pambedha auya uchitomutambira wakadaro. Zvinoapetiza murume. Okay. Zvinoita kuti murume akurudzita mafeelings. Ehe. Aiwa, ndinotenda atete nekutsanangura kwakanaka. Aiwa, thank you very much. Takwanisawo kunzwa mashandira munoita nematambudziko munosangana nawo. So thank you very much Mazvita nenguva yenyu yamatipa yekuita hurukuro nemi. Handizivi kuti mune mashoko here ari muri kuda kusiyira henyu vana mai pekupedzisira tichisimuka here kubva panapa kana kuti zvakatorongeka zvakadaro? Ndongokurudzira vana mai vari kunze kana vari mudzimba, chero vasiri mudzimba, masingo ari kunze. Tsvage mamwe mabasa kuti touchline hakuna kuchipa. Okay. Hakuna kuchipa zvinakidze asi kushayiwa option. Itotsvagewo mamwe mabasa kana remumba kana kuita house girl vari mudzimbawo zvandataura izvozvo. Itewo kuti varume vanakirwa chiuya mudzimba vachingokuona iwanzwe kuapetesa. Kana usina matinji kubva nhasi enda unodhonzwa matinji, hazvidhure hazvinetse. Okay. Kuti musha ufambe zvakanaka. Thank you very much muri yeZimbabwe. Tinokutendai nekuramba makateerera chirongwa chino Touchline Hour apo patinenge tichikurukura nevasikana vanotengesa bonde. Ndofunga mavanzwa vachitaura. So ngatisangane zvakare mune chimwe chikamu chinotevera patinenge takakubatirai nyaya dzakadaro. So thank you very much Mazvita. Kana kari kekutanga kuti musarasikirwe nenyaya idzodzi, musakanganwe kusiya masubscriber YouTube channel yenyu, musakanganwe kubaya kabhero ako ndokabhatani kamunoita kuti tikaposta chinhu foni yenyu inobva yakuratidzai kuti Teach Catch MTV pane chayakanda. So thank you very much Mazvita.